Kweduno mabuja makasimba chere tauya nadzo nhau dzanyasi zuwa rechimakumi mairi noribodzi mwedzi uno wa10 nyasi ndipo tiri kutanda kutepfenyura pachaneri yedu yakanzi mhando yenhau paWhatsApp kutetekerai ipapo pokare nopaYouTube pamazuva ese ipapa munhau dzanyasi kuno gwaro riya rataigoreketa kuti rakanyoriwa Jonathan Moyo pokare naGreni Sungani Mpano manduwe rakanzi Breaking Barriers Initiative tichagoritumira ipapa mugoriona mega manduwe kuti pakaita kunyangariwa wari kutoda kutoti kwai paite makore 10 manduwe paribe kuitiwa sarudzo bumbiro romutemo wari kuriziva wari kuriona asi waribe basa naro wari kuda kundoita basi zvavari kuda izvozvo rekai tione kuti kupengaku kuchamisiwa chere kana kuti kuchaenderera mberi tinenge takandolinga tichikunyepai zvinenge zvichiitika muzvinafundo ravmo madhuku hwendo huno waita kubisa dhuku mandiwo akati aiwaba kaiti kunyepei mukatoona wakuru wenyika wari kuita zvokumhanya kudai wari kuziva kutoti aiwaba zvavada kuita zvinoita zvinonyangadza zvinongozi zvino munhu pasi rekai tione kuti zvinopera sei agotoreketa akatoti kana wamugabe chaiwo nguva yatagoita mareferendamu mairi kumugora 2000 na2013 pese panga paribe chinotinetsa pabumbiro romutemo kuti tinogashira asi waizviziva kutoti aiwaba zvinhu zvizvi zvino vanhu izvi zvinovaridzwazvo vanofanira kubvuma kana kuramba rekai tione kuti ivava wachaita sei nonyaya yacho chedu huringa tichinyepana kana zvaitika zvatagokunyepai nozuro zviya madzibaba oshanduko akakwechemedziwa pai atorimwe izvezvi mukati kuHarare Central manduwe kundofunga basi muzvinikidiro waanenge ari kuita uidio kana kari kamari kana chiri chii heno manduwe chisvinuba icho rekai tione kuti achazoenda kudare achitekaira chere kana kutoti anenge ariita kutsika heno nokakona kutsoka chaiko aita kukubiwa kuzvinu mapurisa goreketa akatoti wakomana kana paino vanhu vanenge vari kuti tiri mapurisa wobva watadza kuburitsa zvitupa zvavo zvokuti mapurisa pokare wobva wati tiri kuda chimumanja mubudu imimi mangarai panhamba inoti 0713 407 906 mangarai ipapo tigovakpechemedza ipapo tinovabata chete kati kam kotandaika maenda paSouthern papapa panobatiwa motika manduwe rekai tione idi zvedu zvinotoda kuita kurutsisiwa chaiko kuti nyaya dzochimanja mubudu dzidzi dzipere mapurisa pokare aburika akati tiri kutsvaka anonzi Tiranosi Taurai Muzane Nhamo nokuti auya nonhamo munhu iyeyu yokubira vanhu chaiko paWhatsApp kubira vanhu paEcocash kubira vanhu pese nokumabhengi akabakwa izvuru 11 zvomari yokuAmerica $17,000 pachirungu pokare agoba mazigi mamiliyoni anopfuura 30 30 million plus zigi pachirungu orerere akaita yekumora mhanduwe kumora chinohwadza anenge asiri kumorera wakuru dai achimorera wakuru wanadzo kare ivo vanondopanana dzimotika wavo aiwa zvaita nani nahasa ari kubira wanayo kuno akaenda konokorera isana sukunasai idi unobva waita kusiyana tabwa waribeka na chinhu idi yawanga wapindire zvakadari izvi zvinodikana baizvi rekai tirambe takaringa hedu kuti ichapera yakaita sei nyaya yacho waChina manduwe wagotanikiwa kutoti wari kuita kupaza gomo riri munyasi modhamu roCactus mukwekwe mumu hwizi hwokwekwe izvezvi huritokwekweredzana nomajecha ari kubva imomo kugwarashiwa kuri kuita newaChina idi hwii kana waChina wari wanhu apa panda kuti pachinjiwe heno zvinodafanira kuchinjika mhanduwe kuti zviite nokutoti aiwaba zvisvinuba izvi rekai tione kuti wakuru wenyikawo wachazoita sei tinenge tichiramba tichinyepana kana paribe nyaya dzechimanja mubudu
aiwa vanofanira kuita kuti action kuti zvinhu zviite kaita izvi zvino zvatopawo kana Henrietta Rushwaya neiko kushwanganyika kwacheko agotoreketa kutoti wakomana kana vaChina vakaramba vachidari muno munyika dzichaurira pfuti kwai vanhu vachamuka peno ndio mapfupa nehanda akareketiwa heno zvaakureketazvi kunyange zvinhu zviri zvaanenge achireketa ari kuda achekuvhundutsira anokudii asi eukamu soko rinovhikika bama ndiwe rinenge ratosvika rekai tirambe zvedu takaringa kuti zviri kuenda nokupimo. Kwaitsaonayo DNC ya vanhu vagwarashiwa nayo waakusvika makumi manana 44 pachirungu. Zvakanyangara tikundoramba tichiti mweya yayo ngaizorore murugare. Tikundoti nanahasa hurumende yagoti aiwa ichabhadharira vanhu vayo wokuZimbabwe wokuMalawi wakanzi wachabhadhariwa nehurumende yavo yokuMalawi kuti mitumbi iendesiwe kunyika iende koradzikiwa. Rekai tione kuti zvinosvika kupini. Kuno motika magonyeti mairi manduwe atopinda muhwizingezi kweri panyasi uno kwai kutonzi kuno wairi vanokona wapfa ipapo osai kuti zvatekaira sei asi wamwe wagototi idi wanga wakatakura ka kilomu iyo kilomu iyo ino vanhu pasi kilomu iyi manduwe iyi kilomu yamunondonyepiwa nevanhu iyi heno zviri kuitika rekai tirambe takaringa kuona kuti zvichapera sei asi tikuti kana pane wapfawa mweya wayo ngaizorore murugare nokuti waribe mhosva iwawo. Tsaona nyasi dzanga dzakaita kudirana inda Africa iro bhazi riya iri eokamu kuita kurara nosaiti manduwe pakanyangara kwaionga wari pahwizi honyamukunga iko kumazvingo kuku tikundotenda kuti paribe hanzi apfa wakuwara kunenge kwaita mubodzi kana wairi nokuti panenge panyangara dai zvaitika pokari kuti itsaona idi wotoita ngochatayo mabhazi okuvaChina ese ngaambomire kusenza nokutoti eukamu panoita kubheuka nokukudubuka zvese izvi zvinoita kuhwadza manduwe. Toramba tichiringa hedu kuti zvichapera sei kuti zvinoendepi. Vanhu vamukirira kuhwadziwa kureketa kuno pachioneka kutoti dande mutande roTelegram rinoda kuita soWhatsApp raagototanda kuti wokuZimbabwe takutobhadharisa mari kana uchida kutanda kupinda kumwe kwese inonzi ndio mahara Zimbabwe basi ndio iri kubhadharisiwa dholari bodzi nomasendi 10 $1.19 pachirungu. Ipapo panobva pakunyepa kutoti idi tikuita kusviniwa kuita kukamiwa chaiko heno kuti tikapona nokutoti izvezvi manduwe pano nyaya chaipo. Kureketa kuno tiri kufara kukunyepai kutoti hwizi woZambezi waakumbosiyiwa kuti humbofeme mbichana nokutoti wakuru wenyika yeZimbabwe noZambia watoona kuti wakada kuramba wachiita kumora magetsi kuhwizi woZambezi zvinokona kuvhiringa zvinokona kuramba. Rekai tione kuti wachasvika kupi nokutoti ipapo watotaiwa zvobhatoka zviya tinenge taakumbozvimira pari zvino tichiona kuti toita sei kuti tiwane magetsi asi unoona kutoti pano zvimwe zvinenge zvindoitika uno kuti wokuMozambique aiwa wari kumora magetsi imo muizi ubodziwo manduwe paribe chiri kuvavhiringa kwedu kuno idi kana akati nokora tsoka yodai ari mupenyu aiwa aita mugwatsitsi idina yawe. Rekai tirambe zvedu takaringa. IMF iri kuti iyo upfumi hwenyika huchakura nezvikamu 6 kubva muzana 6% pachirungu hogore rino. Rekai tione kuti zvinosvika kupi ndizvo chere kana kuti manyepo. Apawo vamwe wamai vari kurambana nomurume wavo wagonzi nodare rodzimhosva wabhadhare zviuru 500 wemari yokuAmerika kumurume wavo kuti warambane naye. Warume pakanyangara apo pakanyangaritsa. Rekai tione kuti zvinodini. Saka zvichinzina yawe kurekai kurambana. Mufana Ben Kuran anotamba mutambo wekiriketi aiwa nyasi anga ari kubana chibhora chiya zvisvinu tikati makorokoto atopfuura mumhanyo inoita zana aiwa pakutamba kwavari kuita vari kuita tuzvinu. Rekai tirambe takaringa kuti zvinosvike pini. Tikaringa ipo
pasi rese. MuSouth Africa vari kurwadziwa fani kutoti izvezvi mukwanasi kwayagoti ari kuda mamirioni 3 noibodzi omari muSouth Africa okuti wanhu wari mapurisa ache wanoringano zvowanhu vanogwarashiwa nopfuti waye wapuwe mari yakakwana. Ukambwa uri kuchema ipapa unototi wari kuda fani kuti vanhu vagwarashiwe noYohana Mbavha iwawo. Hino kuti wari kumbotekaidza sei nyaya dzacho. Tikaitirambei takaringa kuona kwainoperera. Apawo South Africa yagonzi yakuruza ipapa. Kwai mufana anga achimhanya anomhanya mumhanyo mamita 100 nomamita 200 anonzi Benjamin Richardson aakaenda komirira nyika yeIreland. Ngaende ikweyo. Rikaitione kuti zvinopera sei. Ngaende. Paribe chinochinja apa. Koka achabenhuka achiti ndiro kwenyu pokare mangwana. Tanzania yarambidza dandemutande rotiita manduwe, asi chiri kunakidza iye Samia Suluhu pokare nevamwe mabasa ehurumende yache ndo wega vari kureketa padandemutande iro. Saka muri kureketa nani kana muri kurambidza dandemutande racho? Muitiro wakadande. Kuno mazuva ano wafana wechimanje unovakona ba. Izvezvi vanenge varipo padandemutande ipapo vachisenzesa kama VPN zvinenge zviita kunakidza mandiwe, kunakidza kusvino. Tikaitirambei takaringa. Uganda yagonzi yapuwa mabhirioni 2 chaiwo mari yekuAmerica chikwereti kubva kuWorld Bank. World Bank makawayo manduwe, makawayo. Tikaitione kuti zvinopera sei nokutoti paribe chizvini ipapo. Kwai kuno vanhu 35 vapfa kuNigeria paputika gonyeti ranga rino mafuta opeturo. Orererere. Vanhu vagara vachinyepiwa kuti imi parinobheuka paye siyanai naro, tizirai kurefu. Vanoda izvozvo, vanoda kuramba varipo ipapo. Kuno munopisiwa vamwe tikasazotomboziva kuti pano munhu. Chinogwarasha chinhu chiya ichi. Cameroon, vanhu vemapata anopikisa vari kusha izvezvi kureketa kuno kuti mutungamiri wenyika ari kuda kuvavhiringa chaiko. Tikaiti kuona kuti vanoipedza sei nyaya yacho nekutoti paribe chizvinu ipapo. Tinenge takaringa kuti zvirikutekaira nekupi. Kunyika yeJapani kwai izvezvi waisa mukadzi anonzi Sanae Takaichi. WaJapani washona waimi aiwaba makufananira agoita mazita ayo mandiwe. Tikatsvaka kwedu kumabuja anonzi Sanae tingamusaye izvo. Tinomboya basi. Hama dzedu ava Japani wawa. Muchizoona yawe achiti vanhu wese kwangu. Ndizvo anenge achiri kureketa izvi. Rikaiti kuona kuti achaita basa zvino cherei iko kuJapani pacheko. Vanhu vari kurova manja. Vakomana Nicolas Sarkozy akamboita mutungamiri wenyika yeFrance aenda kujere nyasi achitekaira acheno hadzi yache achienda kuperekedziwa kosiiwa kujere achitanda kupika makore 5 okugaramo. Wabi yedu. Dzimwe nyika unobva waita kunakirwa. Fungai wari wedu. Kuwaendesa. Idi rekaiti kuramba takaringa chindohewa rute kuti dai zvaitika kwedu izvi. KuAustralia vari kufara manduwe. Izvezvi kureketa kuno. Vari kunzi simbi yawaboya pasi papa manduwe yakaita kunakitsa. Rekaitione kuti wachaita sei nayo. Asi dzimwe nyika tinotoziva kuti kupfumvura kwevanhu. Dai kuri kwedu takutoziva kuti waChina wanota. Wekwedu vanenge vari kusara manduwe vari kutobora manyerere nomuromo basi. Waya zvikoro dzimba dzichidhauka nokudhuriwa kunenge kuchiita kuya. Zvingadai zvakaneta. Asi rekaiti kuona kuti zvinopera sei. Tinoramba takandoringa hedu kwazvinoperera. Tiri ipapo isusu. Aiwa tadipfama manduwe. Ndini wenyu manduwe onawu.